tiri kutaura kudai so mhuri yezimbabwe nyaya yemotaked yaMnangagwa yasvika muZANU-PF Politburo yaakutaurwa nezvayo muZANU-PF Politburo. So first of all toda kumbotaura tichiti mazimbabweans mazhinji they have talked about motaked yaMnangagwa, they have complained about it, they have said they don't think iri necessary kuti ive yakakura kudaro, two kuti ive nema-expensive vehicles kudaro, and it because motaked yaMnangagwa so inowanikwa ine Rolls Royces, Benz, Raptor, all these expensive cars, and it's not chinjaniswa. Haingoindi everywhere kwayaenda ine mota dzimwe chete. You can see it every time kuti inenge yachinjwa, pazoiswa maZi-Range Rover, pazoiswa maRange Rover 5, iko zvino pane maZi-Benz, iko zvino maZi-Raptor, iko zvino iko zvino izvi papindwa nezi-Rolls Royce iri ziCullinan, iko zvino papindwa neRolls Royce Ghost. Uona kuti vakomanaka, what is happening? Ndipo unotanga kuona zipicture yaro ichinzi kwanzi mambo unoudzani kana achienda kwaanoenda, mambo unongoita zvaanoda. Unyatsokuona kuti zveshwaka mambo unongoita zvaanoda kana asingaudzi munhu kwaari kuinda, zvirova chero mari unongoshandisa zvaanoda, haudzi munhu, mambo unoudzana. So nyaya yava mukati mePolitburo. Right now we hear kuti there are ministers we have raised this issue. As a matter of fact, munoziva muPolitburo mezi we're talking about ZANU-PF, pane ma-documents, pane ma-petitions anopota achisubmitwa unknowingly, and then vanhu vanotaura kuti it's minister and non-minister. So iri kunzi pane a petition that was submitted iri kunyangadza right now. It's more like a dossier that have been submitted in the Politburo meZANU-PF iri kutaura about specifically the amount of taxpayers' money that is being burned every time the president travels. Right. So what have raised so much security around President Mnangagwa? This is one thing that is in that dossier. What have raised? So the question is, what have raised so much security around President Mnangagwa? Second, are the expensive cars necessary to just buy expensive cars for the president? In fact, the president vanenge vari muCullinan and Rolls Royce, and then woita maBenz mamwe 5 ari kutevera, woita maRange Rover ari kutevera, ari kufamba nana. President vangori mu1 motor. Why don't you put kana maToyota around the president, especially considering tiri munyika yekuti muzvipatara hamuna mishonga muri pabata? So this issue have been raised muPolitburo right now. If you look at it, Zimbabwe, in fact, this is like Chiwenga faction, or it's almost obvious, but my cracks, they're trying to show each other the mistakes. So it's a problem. So nyaya iri kunzi yapinzigwa zvaizvezvizvi haisati yatanga kunyatsodiscusswa. We don't know kuti ichapera sei, but we track every story atinoposta, toramba tichiinvestigata tichidzikana tichiona kuti yaperera papi. So stay tuned panapa, our news. Make sure kuti hatikusi you hanged kana tatanga nyaya tinoipedzisa. So stay tuned, watch our next updates, tichange tichikupai information zvizere kana new information yapsvikira padesk. Peace.